Good morning vana vaMwari, ndinoda kutenda nguva yandapiwa naMwari mangwananano kuti titaure mashoko aMwari ekurudziro kuti tichirarama kudai tizive kuti patinomuka achitipa rimwe zuva tinenge tichida kumurumbidza nekuti hakuziri kungwara kana kuziva kwedu kuti tinge tichirarama tiri pano panyika. Panyika pano tinopada kuti takaiswa pano naMwari for a purpose, kuti tirarame tiri pano tiwane mukana eh, wekuexploita maresources aakatipa tiri pano panyika uye tiwane mukana wekuti tiite mhuri tiberekane tiwande uye timunamate because chinangwa chikuru ndechekuti tinamate kuna Mwari. Nyaya haisi yokungogara panyika toshaiwa zvatinoita. Kana tichinamata tichiti ngatirarame makore akawanda tiri panyika, kuti tirarame tiri pano tichipa rukudzo kuna Mwari uye tichiziva kuti tiri kurarama nokuda kwake. Hatingangorarami tisina zvatinoraramira. Hongu, vamwe tinoraramira kuita zvimwe zvinhu zvinonyadzisa mukati mekurarama kwedu, kuita zvinhu zvinogumbura kana kuti zvinoshungurudza vamwe vanhu. Tinogona kuraramira zvinhu zvakadaro asi Mwari asikafari nazvo. Tinogona kuraramira kutuka, tinogona kuraramira kupomba kana kuuraya, kwandingati kuroya. Tinogona kuraramira kuba nezvese zvakaipa zvatinogona kunge tichiita tiri tega. Asi hachisicho chido chaMwari. Mwari anoda kuti tirarame tichirarama tichigara nerugare navanhu vose. Zvino mangwanani ano, hama dzinodiwa, regai ndiwane mashoko andinotaura nemi achibva kushoko iro raMwari. Patamuka makuseni akadai, tinoziva kuti vazhinji tanamata kana paine anga asina kunamata eh, chitonamata izvozvi nekuti ndizvo zvinodiwa namwari hanzi najehovha kuna mapesarima chapter 86 mavhesi maviri zvawo vhesi 11 and 12 hanzi teach me your way Lord, that I may rely on your faithfulness. Give me an undivided heart, that I may fear your name. I will praise you, Lord my God, with all my heart. I will glorify your name forever. Ndozvandachimboda kutaura nezvazvo kuti Minamato yakafanana neiyi ichibva kuna Dhavhidha watinoziva, mambo wakaita zvinhu zvakawanda nokufadza Mwari nokudiwa naMwari nokuuya pana Mwari kunyange paanga achitadza. Ari kutaura nyaya yokuti Mwari ndiye anofanirwa ku, kuti atidzidzise nzira yake kuitira kuti isu tirarame muupenyu hwedu tiri mukutenda kwaMwari uye kuti Mwari atipe mwoyo usina kupatsanurwa asi mwoyo umwe chete anoziva Mwari. Zvikuru seiwo kutya Mwari kwakatinakira. Nyaya huru ndeyekuti tinofanirwa kuti tirumbidze Mwari mambo wedu nemwoyo wedu wose and nokumupa mbiri nokusingaperi. Hama dzinodiwa, mashoko aya anofanirwa kutipa nokusimbaradza. kutenda kwedu kuna Mwari, nokuti isu tega tega hatigoni kurarama tisina nzira yatinopiwa kana kuti yatinotevera yatinopiwa naMwari. E, Mwari anotiudza kuti ngativei tinorarama muutendo hwake, yatingangoti faithfulness. Saka mangwanani ano hana dzedu ngadzive pana Mwari. Ngatisava vane vanhu vane hana dzakatsauka kana kuva nehana dziya dzinoti Mwari unomuda uku unoda zvinhu zvinofadza zvenyama. Kana tangopinda pakadaro tatopesana neshoko raMwari, hatisisiri vana vake vanofamba munzira dzake. Mamwe mashoko ndofunga handinogona kuwedzera zvangu anobva kuna Isaya 33 verse 2. Lord, be gracious to us, we long for you. Be our strength every morning, our salvation in time of distress. Isaya anotiudza futi mashoko akanaka kunoku kuti imi Mwari tinongonamata kuti mungoramba muchingotipa nyasha dzenyu, nyasha dzenyu dzingoramba dziri patiri, isu tochingoshuvira imi nguva dzose. Ivai simba redu Mwari mangwanani oga oga, uye muve ruponeso rwedu panguva yatinenge tiri kushunguridzika. Iyi nguva iyi ndingangoifananidza nenguva yatiri izvozvi, nguva yedenda iri redzihwa iri rinonzi COVID-19 iri. Mashungiridzikire ariri kuita kuvanhu uye zvikuru sei kuvatendi ndezvokuti hatichakwanisi kuungana senguva dzose kuti titaurirane mashoko ake aMwari, kuti tiyeuchidzane uye nekusimbisana pashoko rake raMwari. Mumwe nomumwe angova mumba make, warwara zvaakunetsa kuti tindodi tindomunamatira, kunyange zvazvo Mwari waka pawo mukana kusocial media kuti tinogona kufona, tinogona kuisa WhatsApp, tinogona kuisa zvimwe nezvisi. Hazvichafanani nezvatinosiita hedu kuti munhu arwara tinomuona toisa maoko todini. E, izvozvo zviri kukanganisa shoko raMwari pamagariro evamwe vedu, bcause kune vamwe vasikagoni zvavo kuti nyange vari vega vazvipe mukana wokupa kuna Mwari kana kuti kunamata kuna Mwari. Saka tinoshuvira kuti denda iri ripfuure kuitira kuti vanhu vadzoke pakuungana zvakare. Asi zvisinei, kunyange zvakadaro, tinokurudzirana kuti wana nguva yokunamata zvisinei nokuti isvondo kana kuti chingani. Mangwanani uchimuka wonamata, masikati kana uri mumba, kana ukakwanisawo kuwana mukana wekuenda kundotsvaka tunhu twaunoda, rangarira Mwari masikati iwayo umunamate. Usarega kunamata Mwari. Chose chaungada kuti chiitike, chingave kutsvaga chikafu, ungave kutsvaga zvakadii zvinoita kuti urarame nemhuri, zvese zviise kuna Mwari. Manheru namatai, zvikuru sei munamate semhuri. Hapana chinhu chinosimbisa kunamata kwedu sekunamata as a family. Ndicho chinhu chikuru ichocho. Aiwa, vanhu vaMwari, ndinoda kuti Mugamuchire mashoko iwaya nekuti mashoko anoita kuti tirambe tichingokurudzirana. Tinongokurudzira vanhu vakawanda even pagurupu ipapapa kuti tirambe tichingowana nyasha dzaMwari uye tirambe tichingoropafadzana nekuda kwemashoko aMwari. E, rudo rwaMwari rwakakura. Hanzi the love of God is greater far than the tongue and pen can tell. Hanzi it is higher than the highest mountain and it reaches the lowest hell. And umwe muimbi achitora mashoko iwayo anoti the love of God is greater far than tongue and pen can tell of us. Mazvita henyu, ndatenda. Amen.